Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZoom Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. To cut my long story short, inini mukoma ndiri muroyi, but ndakajoiniswa uroyi uhwu nekuda kwekuti pamba pamwe patakambogara takangokurawo vabereki vangu vainge vari maroja. Saka nekudawo kwekuti vainge vasina mari, we used to move from one place to another. Kudzamara tichizotanga kugara pamba painge pachigara vamwe amai ava waisambofa wakavafungidzira kuti ivo vainge vari muroyi, because vaitova munhu aitoenda kuchechi uye zvekare usiku paya vaizoita futi zvekunotengesa muviri wavo, but izvi vaizviita in secret. Ndini ndainge ndichizviziva kuti ndozvavainge vachiita izvozvo. So naamai ava takazotanga kuwirirana. This is how we got so friendly. Amai ava patakatanga kugarapo vainge vasina munhu wavainge vachiwirirana naye pamba ipapo. Then vakabva vachizotanga kundituma vachinditi enda unotengerawo madomasi, nitengerewo chakati. Saka ndaivafarira because ndaiti kana ndikanzi enda unonditengera chakati, ubva vanditi uzvitengerewo masweets wazvinzwa mwanangu. So ndakazotanga kuvarota. Amai ava ndakavarota one day tainge tiri mudining inini nevabereki vangu. Then vakabva vazouya mudining vakabva vati iwe ndiperekedzewo shamwari, ndiri kutya kuti ndinge ndichienda ndiri ndega uko kwandiri kuda kuenda. So ndakabva ndati it is fine. Ndokubva tatanga kufamba paya. Zvino takati tichifamba mukoma ndokubva ndazoona kuti tainge tava kuda kunosvika pamwe pamba, but tainge tiri kumamisha. Pamba apa painge pachipfuta moto. Ndikabva ndazovati naimi ko moto uyo uri kupfuta uchiita sekunge unobhururuka chii? Vakabva vanditi chipokoka chemunhu wandakauraya, saka munhu uyo ari kundinetsa. Saka vakabva vazondipa kamwe kainge kaita kunge kabhodhoro, but kabhodhoro kaya kainge kachiglowa. Vakabva vanditi chienda unge uchinoisa kabhodhoro aka padhuze neguva. Mukoma ini hamena kuti ndakazoziva sei kuti guva racho rainge riri ripi, because pamba ipapo painge paine makuva. I can say kuti maybe makuva acho aitosvika kuma7 ikoko. Ndobva ndatonanga paguva racho straight ndikabva ndazonoisa kabhodhoro kaya. Kubva ipapo ndakaramba ndichingovarota, vava kundidzidzisa like zvinhu zvinoitwa nevaroyi uye zvekare vachitonditemerera nyora. Mukoma nashi vakabva vazonditemerera nyora dzangu kusvika nhamba dzacho dzakwana. Kudzamara ndava kutokwanisa kutomuka ndichitoenda kunoroya dzimwe nguva ndiri ndega. Vakandidzidzisa zvakawanda amai ava, but pane pamwe mukoma patakazonoroya umwewo mukomana uyu ainge abva mukuwana basa. Saka akati awana basa kudaro, ivo vainge vachida kuti mukomana uyu ange achizodzokerana nemunin'ina wavo, because ainge akambodanana before nemunin'ina wavo, inova iri nyaya yavainge vakandiudza kuti nyaya iyoyo yaigara ichivarwadza each and every time. Mukomana uyu vaitoenda naye in the same church. Saka vakabva vazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira. Zvekare mukoma takashandisa kabhodhoro, but ipapo vainge vaine foto iro ravaiti vakariba mufoto album yemunin'ina wavo ainge akachengeta mapictures acho. Vakabva vazoisa foto riya mukabhodhoro kaya. Mukoma takaita zvinhu zvatakaita, ndikabva ndaona kuti kabhodhoro kaya kakabva katanga kuglowa. Then ndikabva ndazoona kuti picture riya iro ratainge taisa mukati rakabva razotanga kutsva. Rakati ratsva mukoma nashi, then ndokubva tazoenda tikabva tazonosiya kabhodhoro kaya pamharadzano dzenzira. Mukoma ivo vakazoya kwandiri vachinditi ipo paya hameno kuti mhiko dzacho dzakakanganisika sei, vachiti ainge asingafaniri kuti ange achizofa. Saka iye akazodhumwa neforklift ari kubasa. Mushure mekunge adhumwa neforklift ndokubva azofa. So mukoma ndozvimwe zvezvinhu izvo zvandakaitiswa naamai vacho ivavo. Nanhasi uno mukoma ndiri munhu wekuti ndinotoroya, but chinondinetsa manje ndechekuti ndinotoendawo kune imwe chechi yekutoti iyo itori very famous, ende vanhu vemuchechi imomo vanozoti vanonamata vanoita sei. But chinondinetsa ndechekuti kubva mukoma zvandakatendeuka ndikabva ndatanga
kupinda chechi iyi ndiri munhu wekutoti ndinotonamatirwa nemapastors akasiyana siyana, but mukoma Nash, kana ndikakuudzai kuti handina kana rimwe zuva zvaro randakambomanifesta kana kunzwa kutsva sezvandinonzwa vamwe vachiti vakaenda vakanonamatirwa, like vamwewo vanenge vari shamwari dzangu vanenge vachitondiudza kuti ndakamboenda kuchechi kwakati pandainge ndonamatirwa ndikabva ndatanga kunzwa sekunge ndainge ndakandwa mumoto. Ini mukoma never, handisati ndakambobuda dhimoni, and I am even part of the deliverance team. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvinotondinetsa kusvika pari zvino kuti ko shavi racho riri pandiri kuti ndo rakanyanyisa kusimba here, like rinokurira mamwe mapastors masimba, kana kuti mapastors acho, kana kuti church iyo yagara iri yenhema. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi chandisiri kuziva ndechekuti sezvo ndiri part of the deliverance team, just imagine kuti unenge waendawo kuchechi uchiti ndo kune ruponeso rwangu, then ubva ufind out kuti munhu atoriwo part of the deliverance team muroyi mukuru. Zvakangoma hazvo. Saka hanzi ndikuda kuziva kuti shavi riri pandiri ndo rine simba stereke here, kana kuti kuchechi kwacho kwandinoenda it is a fake church. Ngativabatsireiwo vanzvadzi vedu ava mucomment section. But dai matendeuka vanzvadzi, dai matendeuka nguva ichiripo. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndinoda kureurura izvo zvinoitwa naamai vangu. So inini ndigere kunoku kuSouth Africa. Mukoma Nash, amai vangu ivo vakura, but zvinhu izvi vachiri kuzviita zvavo. So amai vangu vainyanyisa kuzviita zvinhu izvi patainge tichiri vana vadiki. Ini pandakanyanya kuzviona kuti amai vangu ndo zvavanoita, ndaiva neimwe friend yangu yainge ichigona stereke. Saka takazoti tava kuda kunonyora maexams edu A-O level. It was like a couple of days before tisati tatanga kunyora maexams edu. Amai vangu vakabva vazonomumhoresa zvekuti kana iye akatoshamisika kuti ko mama vanogondimhoresa sei, nekuti ainge atoswera aripo pamba pedu. Saka vakazongoenda kubedroom kwavo, vakangosimuka kubva pavainge vagere vachifamba vachifambisa, ndobva vaenda kubedroom kwavo vakanogarako mukoma, ndobva vazondishevedza. So pandakanopesana navo ndichinoita zvavainge vachida kuti ndinge ndichiita mukitchen, ndakanzwa kuti amai vangu vainge vachinhuhwa mushonga. Vakabva vazoenda paya pandainge ndasiya friend yangu yakagara, ndikabva ndazovatarisa ndikaona kuti vakasvika vakabva vanomumhoresa. Friend yangu mukoma akabva azozvimba maoko zvekuti akatadza kunyora O level yake, akazotonyorera O level yake mushure mekunge aroorwa. So ndakabva ndatanga kucherechedza, ndikabva ndaona kuti amai vangu ndo zvavanoita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hei pakaipa, hanzi kunyange inini kwacho ndinototya kutomhoresewa naamai vangu. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu as hidden identity. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndine vana vatatu. Pavana vangu 3 mumwe wacho ndewe kuhura. Ndinoda kureurura kuuraya kwandakazoita zvekare vamwene vangu mushure mekunge ndavaisira mushonga mutii, nekuda kwekuti ndivo vainge vafind out kuti mwana uyu ndainge ndakamuhura. So ndakaroorwa nemurume wangu ndokubva ndatanga kugara. Tikatanga kugara hedu pamusha pevabereki vemurume kusvika ndazopiwa pangu pekugara navamwene. Takabva tazobva pamba pavamwene nekuti tainge tavaka hedu ka2 kedu. But that time inini nemurume wangu life yedu was not easy. Tainge tichirarama nemari yekutorimawo madomasi because ivo semhuri vainge vagara vaine mazigadheni avo ainge akawanda. Saka ndakangosvikawo ndikabva ndatopiwawo kagadheni kangu. So tainge tava kutorarama nemari yemadomasi. Asi vamwene vangu
toda kuti pamari iyoyo tinge tichisheya navo. Saka ndakabva ndaona kuti painge pasina zvatiri kuita, tiri kungoshandira chikafu chete. Ndipo pandakabva ndatanga kuratidzira kuti ndainge ndava kutotenga chikafu nenguva yandinenge ndakwanisa. Saka amwene vangu vakabva vatanga kundivenga, saka ndaipota ndichivarota vachindibvutira mwana wangu first born. Saka pandakafamba ndipo pandakabata nhau yekuti amwene vangu ivo vainge vatori nevanhu vavainge vava kutaura navo vachida kuti ndinge ndichiroyewa dzimwe chembere dzavainge vachiziva kuti dzainge dzichiita zvekuroya munharaunda imomo, so that ndinge ndichidyirwa mwana wangu. Plus vainge hanzi vakazosunga chiraramo chemwana wavo anova ari murume wangu. Saka ndakatanga ndichishandisa munamato. Murume wangu akabva asunungurwa, ndipo paakabva azowana basa rekuti ange achizodhiraivha matrucks. Zvino baba vakati vava kudhiraivha magonyeti, amwene vangu vakabva vatanga kundivenga vachinditi ndiri hure. Ipapo mukomanashi, kukuudzai chokwadi, ndainge ndisati ndatombopindwa nepfungwa dzekuti ndinge ndichihurira murume wangu paya paanenge asipo. Ndaitongosara zvangu ndiri ndega, ndisina kana zvandainge ndichimbofunga, ndisingambopinzi zvikomba pamba kana kuita sei. Chakaita kuti vazoburitsa nhema idzi inyaya yekuti vainge vachinyepa kuti vane BP inoda kuenda kucheck up every month. Saka murume wangu kupera kwemwedzi wega wega ainge achipa amai vake $100 achiti yekuchipatara neyekuchikafu. Asi inini chaiye ndainge ndisingapiwe mari inonzi yangu, ndaingopiwa mari yekuti chengeta, ichinzi yainge iri mari yekuzovakawo imba yakanaka. Ndakambotanga ndichichengeta mari kudzamara ndava kutumira imwe kuna amai vangu nehama dzangu. Ndakabva ndazotoresa hanzvadzi yangu passport in secret, ndikabva ndazomutoresa drivers license. Iko zvinozvo anoitawo zvekudhiraivha matruck. So gore rakapera muna December, murume wangu paakauya kumusha paholiday yaDecember ainge atora off kubasa kwake, ndipo paakati anoda kuona kuti tainge tava nemari here, uye zvekare zveshuwa mari mukomanachi tainge tiine mari yainge yakawanda. But chakanondirwadza ndechekuti instead yekuti tinge tichiita izvo zvatainge takatenderana, tainge tichida kuti tinge tichizotenga stand mutauni. Mukoma ndakarwadziwa because murume wangu iye zvaakaita ndezvekuti akabva achizotora mari iyoyo ndokubva azoshandisa mari iyoyo sezvaainge akaudzirwa naamai vake. Zvadaro mukomanashi ndakarwadziwa, akandiudza mashoko akandidzimba mwoyo, akanditi inini ndini ndinoshanda shamwari, ndinorara ndakasvinura, iwewe unenge uchidzifodora hope plus uri kupota uchipinza zvikomba mumba munomu. Ndikati ndiri kupinza zvikomba nefaithfulness yose iyo yandainge ndiinayo. Ndikabva ndati tichaona kunowira tsvimbo nedowe. Saka sezvo iye akazondiudza mashoko ainge achindirwadza mukoma, then ndipo pandakabva ndachizongosanganawo neumwe murume. Nemurume uyu takatongosanganawo paWhatsApp, tainge tiri mune rimwe group. Saka nekuda kwemastresses mukoma, munoziva kuti kana uine mastresses basa rako rinenge rangova rekuti mumagroup unenge uchingovhura maprofile picture evanhu. Saka ndakazonobaya profile picture rake, ende muone zvenyu paprofile picture pake painge patongori nemhuka, painge pasitomborina anything that could attract me. Ndikabva ndabaya call by mistake, ndakazotozviona mukoma yatoti ringing, ndokubva azondifonera back akabva anditi aufa. Ndokubva tatanga kutaura paya. So takati tava kutaura ndikatoda kutoti komurume uyu zvandorakidza kutoti munhu ane twunhu twake. Akabva azoti ainge achida kuzondirakidza, akabva azonditi kana ndiri muHarare ndinge ndichizomuudza. Ndokubva ndazomuudza paya mukoma, takabva tazosangana ndokubva tatoenda zvedu kunzvimbo dzekunotandarira, tikabva taenda kumabooking. Takati tiriko kumabooking kuya ndokubva taita bonde redu. Saka ainge ava kundiudza kuti anondida. Mukomanashi hameno kuti chii chakaitika ipapo because ndainge ndichitonwa mafamily planning angu, sezvo tainge takatanga takanotestiwa, hatina kana kumbogara takashandisirana dziviriro because iye is HIV negative neniwo. Ndokubva tatongoti saka tichatongoita yeke yeke. Saka kubva day 1 takatongoita yeke yeke. Ndokubva ndaona kuti ndainge ndabatira pamuviri. Ndakati ndaona kuti ndainge ndabatira pamuviri mukoma, kuti ivo vamwene vangu vange vachizosvika pakuzviziva, it was because one day, even though ndainge ndatotanga kutoshandisa mishonga, munoziva kuti kana watanga kuhurirawo murume unototangawo kutowirirana nevanhu vanofarira kubata mishonga kuitira kuti unge uchivharidzira kuitira kuti zvinhu zvako zvisazobatwa. So mukomanashi ndakabva
ndazowirana neimwe friend yangu iyo yakandipa mishonga yekuti murume wangu iye asazova nechaanofunga pamusoro pangu. Saka one day ndakabva ndazoti ndichichajisa foni yangu ndikangoisiya iri panze, ndainge ndichida kungoklina. Saka vamwene vangu vakabva vazouya kwangu, then vakabva vazongonotora foni yangu yandainge ndisina kuloka, vakabva vatoona machats. Vakabva vanditi Muroora uya pano. Mukomana shi ndakakasika kuvabvutira foni, vakabva vati ko mamessages awo andaona. Ndakanyepa mukoma ndikabva ndati mamessages iwawo ainge asiri angu, but ndainge ndiine shamwari yangu ainge achigarawo munharaunda imomo. Apa ndainge ndotonyepa kuti ndiye wandaipota, ndikabva ndazonyepa kuti ndaipota ndichitaura nechikomba chake, sezvo iye ainge achishandisa foni 1 nemurume wake. Ndikabva ndavakumbira kuti vaifanira kuti vange vachindipa mukana wekuti ndinge ndichizonodana friend yangu. Vakabva vati mudane pano because nyaya dzenyu idzi ndikuda kuti dzinge dzichitosvika kana kwamambo. Ndakabva ndaenda kuya, but handina kuenda kumba kwefriend yangu, ndakatoenda kumba kweshamwari yangu uyo ainge ava kundipa mishonga. So mukoma ndakabva ndazonopiwa mushonga wekuti ndinge ndichizoisira vamwene vangu. Ndakati ndadzoka mukoma ndainge ndatengera vamwene vangu juice revive, but already ndainge ndarivhura. Ndikabva ndazoisa mushonga uya. Vamwene vakati vachingonopedza kunonwa juice reya ndokubva vatotanga kutorwara. Vainge vachingodikitira vachiti ndiri kunzwa kupindwa nechando. Kuzonosvika zuva richizonovira, vamwene vainge vatotakurwa vatoendeswa kuHarare. So vakazonofirako kuparire nyatwa vamwene vangu ava mukomanashi. So ndozvandakaita izvozvo. Zvino mushonga, kana ukashandisa mushonga unobva wazouraya munhu, unofanira kuti unge uchizotutsira. Ndakabva ndazopiwa zvekare mimwe mishonga iyo yandinoshandisa. Saka mishonga iyi ndiyo yandinoshandisa pakunotsikirira Saka mishonga iyi yandakazopiwa ndiyo yandinoshandisa pakunotsikirira mweya wava mwene vangu. In short mukoma, ini ndakatozvitorera chikwambo changu, because kuti unge uchitsikirira mweya weumwe munhu panotodiwa kuti because kuti unge uchikwanisa kutsikirira mweya weumwe munhu zvinotoda uine umwe mweya unenge uchirwidzana nemweya wake. Saka ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonzi tainge tichazomutsa mweya weumwe murume kumakuva ange achizova a partner in the spirit nemweya wava mwene vangu, so that vamwene vangu vasazondimukira ngozi. Ndozvandakaita izvi mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi kuti unge uchivhara ngozi, zvinotoda kutoti unge uchitovawo nechikwambo chako. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.